Vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Regai tibva tapinda mumamessages edu. Hanzi veduwe Zimbabwe ndibatsireiwo. Ndakambouyawo pachirongwa ndichichema kuti maprofita kana n'anga vanoita chadzimira pavanenge vachida kundibatsira zvokuti hapana kana chinozojekeswa pakupedzisira. Mumwewo ndiye akambondiudza kuti zvinhu zvababa vangu zvinovathreatena kuti zvawava kuda kuita izvi unozvifira. Izvi ndizvo zvaakati zvinozongoita kuti vandipe nhombo kana kuti mishonga inenge isina kana tsananguro. Zvadaro ndakazvigamuchira kuti pane kugadzirwa kwandakaitwa nababa nyakubereka. Nyaya yavepo mukomanashe ndeyekuti pane munin'ina akazonofamba nababa, asi vanonzi baba vakapupura kuti ndivo vakadya amai vedu namukoma, uye itori timu yevehukama inoita izvi. Vanonzi vakadoma mazita ehanzvadzi dzavo mbiri, mudzimai amai nini wemunin'ina wavo akashayika pamashure apa nedangwe rake, uyo wandinoti mukoma. Vanhu ava vanonzi ndivo vanofambidzana paushereketwa hwavo. Pakubuda kwenyaya iyi, ivo baba pandakazovabvunza vakati havachazvide uye vanotodawo kubatsirwa. Asi baba vangu vakati vachiri mubishi rekutsvaka munhu anokwanisa kuvapfuudzira chikamu, baba vangu vakabva vazoshandura musambo ndokubva vatanga kuti zvese zvavainge vakabvuma kumashure uko vainge vakambunyikidzwa kubvuma zvinhu zvavainge vasina kuita. Vakabva vatanga kunetsana nemunin'ina uya wekufamba navo nekuti vainge vava kuramba kuita zvacho zvavakanga vavimbisa kuti zvavakabata zvikwanise kubviswa. Vakazosvika pakuitirana ruzha mushure mekunge umwe munin'ina anogara pamusha. Munin'ina uyu ane urwere hwekuti anombopota achimboputsika, ende ivo baba vangu ndivo vanonzi ndiyo honzeri. Saka uyu anorwara akazoti arwara usiku, uyo wekufamba navo baba anoti akazochitanga kuvabvunza kuti ko zvese izvi zvainge zvichiitika pamukoma wake ivo baba zvainge zvichivafadza here, nokuti vakanga vava kuramba zviya zvavainge vakambopupura kumasowe. Vakazosvika pakutorwisana. Mangwanani acho baba vakabva vamuka vachindisira WhatsApp message yekuti vainge vapondwa nevanin'ina vangu. Vakabva vaenda kumapurisa vakanomangarira uya wekuvarova achibva atovharirwa. Nyaya yandiri kutaura nezvayo inhau yakatoitika kupera kwaApril apfuura uyu. Uya wekumangarirwa nababa vangu wekusungwa akabva atongerwa mwedzi mitatu ende ari pajeri rekunzvimbo kwatinobva, zvekuti uyo anombopota achidonha ainge achitoenda achitombomushanyira achimusendera chikafu akamirira mazuva ekubuda kwake. Chakazoitika manje ndechekuti baba vainge vasingatomboenda ikoko kunomuona nguva dzose idzi, even though it is a walking distance, but ivo baba vakazoenda last week Thursday. Hatizivi kuti pavakaenda ikoko pane zvavakanoita here, but it is quite obvious kuti vane ruoko nekuzobviswa kwemunin'ina uyu kubva kumaholding cells achiendeswa kujeri hombe remuprovince achipomerwa umhondi. Mukomanashi, mhuri yese iri kurwadziwa, asi baba vedu vari kutoganza chaiko uye havachatobatiki. Chandiri kungokumbirawo kubva kumhuri yeZimbabwe ndigodobori kana kuti muprofita anokwanisa kuzotibvisirawo mishonga neurombwa hunonzi hwakabatwa nababa nemunin'ina wavo uya wekushaya, nokuti bamunini ava vanonzi vaipota vachiuya kumba kwedu kumusha kune makuva aamai namukoma vachirara vakadziya moto pamberi pemakuva iwawo. Izvi zvaiitika baba vachiri kugara kudhorobha kwavaishanda. Saka munhu ainge achigara akachengeta pamusha ndiye yuyu nyakusungwa aitombotaura nezven'anga kana vanhu vaiuyiwa navo edha nabamunini oro ivo baba mbune vachicherera zvinhu zvakasiyana-siyana pamusha. Iye hapana zvaainzwisisa sezvo akanga achiri mwana wechikoro, aingoudzwa zvekuita. Mukomanashi, baba nemunin'ina wavo uyu vane kakutsipika kavakaita amai namukoma vedu, uye zvitori pachena kuti vaishandidzana sekuzopupura kwavakaita muna April. Pamusha pedu pakarema zvechokwadi. Kana vari vabatsiri, pane vamwe vabatsiri vatakamboenda navo, ende zvacho zvatainge tabva vachitivimbisa kuti kana tasvika kumusha vaizosvika vachiita, ende vairakidza kuti vainge vaine ukasha nesimba ravainge vachitoratidzira. But takazoti tasvika pamusha pedu vakazosvika vachiita zvimwewo zvekuti tega takangosara takangomira kuti ho. Apa vanhu vacho
vacho vaitova vanhu vekuti taitovakwidza mabhazi ndisu vachitodaidzira mombe, asi chakanoitwa hapana. Vaizotosvika dzatova nyaya naivo baba vacho kunge vainge vachitozivana, asi vainge vatori total strangers. Zimbabwe ndibatsireiwo. Wacho anozviti anozvigona. Ndapota hama wee, toraiwo namba dzangu kuna mukomanashi mutisunungurewo mhuri yeZimbabwe nekuti mhuri yedu yatambura. Zvizhinji handichatauri pano, asi watiri kutsvaka haasi mupi wetsananguro, asi mubvisi wehurombwa hwese huri mumusha medu. Hatichazivi kuhama kwekupotera, nokuti vacho vapenyu ndivo vakatodomwa mazita apo painge pachipupura baba ushereketwa hwavo, nemubatsiri wacho akatodzinhirawo kuti ichokwadi vanofambidzana. Chimwe chinhu mukomanashi, kuvimbana chaiko pakati pedu isusu vana kwatova kushoma, nokuti vacho varipo vanoita sekunge vane rimwe nababa vedu, kunyange zvavo tose tichingotambura. Zviripo zvimwe zvatinotaura pachedu, asi unozotonzwa kuti baba hapana kana chavasingazivi. Mumwewo mubatsiri akatombotaura kuti zvese zvatinoronga kana kuita baba vanenge vachitozviona, zvokuti tinozosara tofamba ivo vanenge vatozvivharisa kare. Kana muinewo nhamba dzevabatsiri vamunoziva vanokwanisa kutibatsirawo tozobhadhara hedu kana vapedza basa, please ndibatsireiwo. Taneta nekungoraramira mari yerent nechikafu. Mari dzedu dzinoita kukontrolewa chaiko. Unongowana inoenderana nezvemumba panguva iyoyo. Ukada kuti utsvake vabatsiri, nhamo dzinobva dzakuwandira, kumiswa basa, kurwarirwa nevana panguva imwe chete kana kungosungwa. Mukomanashi, ndisvitsireiwo nyaya yangu kuvateereri venyu, ndichivimbawo kuti pane achakwanisawo kuzotinunurawo kubva kuna baba vakaromba ava. Chimwe chava kundishayisa hope itsananguro dzekuti baba vari kutoda kuuraya munin'ina uyo wavakasungisa uya, asi vari kuda kuti afire mujeri imomo. Zvobva zvangoita kunge tsaona yekujeri ikoko. Mukomanashi, munin'ina wangu ndanga ndigere naye kuno kwatiri, zvekuti pacho paaigara panova paine midziyo nembatya dzake, ndini ndiri kutomubhadharira rent kubva zvaakasungwa. Manje apa handichazivi kuti nemaitikiro azvava kuita kuti abviswe pajeri repedyo achiendeswa kuprovince, nguva yaakatongerwa painozopera achaburitswa here? Ko kana akasaburitswa, midziyo yake ndichaigarisa pai inini ndisina space yacho pandigere? Munin'ina wangu uyu munhu wekuti anga akatozviunganidzirawo twunhu twake kuti inini manje ndizozvitengesa. Ndinoona sekunge zvinokwanisa kuzondiremera kuti ndiise pana malaicha zvigoenda kumusha. Mari yacho handina, amai vatsva kumusana, mwana ndokubva atsva dumbu. Ndodiiko vehama? Urombwa uhu hunototiita marombe zvekuti ivo baba vanoita zvavanoda vachitoziva kuti hapana kana anombosimudza musoro. Dai yaiva mari taimutsvakirawo gweta kuti rikwanise kumumirirawo, kana kuti taikwirawo mabhazi kuendako ikoko kwaari tichifambirawo nyaya yacho, asi mari hapatorina zvachose. Vedare, iyo ndo message yandakatumidzirwa namukoma vedu. Imessage inonzwisa tsitsi, imessage inorwadza. Vakambotumidzira zvekare confession yavo. Please let us try to help him in the comment section. Regaiti vataenda panyaya yedu inotevera. Hanzi Elonashi, please post for me as hidden identity. Inini mukomanashi ndiri kufungidzira kuti ndakagadzirwa nemukadzi weboyfriend yangu because zvinhu zvava kuitika each and every time pandinoenda kumaperiods. Ndinoita zvekubleeda non-stop. Ndiri mukadzi ari single nemwana wake. Kubva ndichitanga kuenda kumaperiods mukomanashi ndiri munhu wekuti ndinonyatsokuzvigezera zvakanaka, but for the past 6 months magezero andiri kuita mukomanashi handisi kana kukwanisa kumanzwisisa, because sometimes ndinogeza sekunge munhu atobva pamuviri chaipo, zvekuti ropa racho rinenge richibuda rinenge rakawandisa. The reason why ndiri kususpecta mukadzi weboyfriend yangu, it is because pandakatanga kudanana neboyfriend yangu uyu, munhu uyu ndimakanika. Pese apa tainyatsokudana zvakanaka, ende inini ndainyatsokuzvigezera zvakanaka. Takangodanana for about 2 months, then mukadzi wacho ndokubva abata phone yeboyfriend yangu, ndokubva aona namba dzangu nemachats angu, akabva andikonfronta. Iniwo handina kumboramba because uyu boyfriend wangu
ainge akandiudza kuti kumba kwake hakuna peace and ainge atori muprocess yekuti ange achirambana nemukadzi wake, and mukadzi wake ndakabva ndangomuudza everything, ndikatomutumira nemaaudios aipota achitumidzirwa nemurume wake, and maaudios acho aitotumidzira kuna sisi vangu vari kuSouth Africa nevamwe sisi vangu vari muno muZimbabwe. Pamaaudios acho murume uyu ainge achirakidza kuti atori serious nezvangu. Mukadzi wake paakazofind out kuti ndini ndainge ndiri girlfriend yemurume wake, murume wacho akabva auya akanditora ndokubva ati ndoda kuenda kuno kuintroducer because ndoda kuti unge uri iwewe mukadzi wangu wechinumber 2. Saka mukoma ipapo handisi kuziva kuti ndipo here pandakagadzirwa zvechokwadi, nekuti kune kumwe kumasowewo kwandakamboenda madzibaba vepamasowe ipapo vakabva vati pandakaendeswa kumba kwemukadzi uyu, mukadzi iye akabva asara achindinokora tsoka. Mukoma pari zvino chandiri kungotsvakawo ihelp because magezero acho andiri kuita haasitombori normal zvachose, ndiri kutoperezeka kuonda nekuda kwekuti ropa randiri kurasa each and every month rakawandisa. Kana kushanda chaiko mazuva ekuti ndinenge ndiri kumaperiods kwangu ndinenge ndisingatombokwanise kutomboshanda zvachose. Mukoma nashi pandinongoendera kumaperiods handikwanise kana kufamba nekuti pasi petsoka dzangu ndinenge ndichinzwa kunge ndinenge ndichibayiwa netsono zvekuti even after maperiods angu makumbo angu anenge achitoteta kutsika pasi. Please ndibatsireiwo muri yeZimbabwe. Ukuwo boyfriend iye ari kungosimbirira nyaya yekuti zvichaita nekuti akaenda neni kwagaino, but mukoma hazvisi kana kutombochinja zvachose. Saka ndakazomuudza kuti pane kwandakaendawo kumasowe ndikabva ndanzi maybe amai guru vanokwanisa vakandinokora tsoka, but iye ava kuti zvinhu zviri normal zvekuti vanhu kana muri pabarika munokwanisa kurwa shanje. Ndosaka ndazouyawo pano mukoma nashi ndiri kungotsvakawo rubatsiro because side rake ndiri kuona kuti ari covered, haana kana dambudziko raari kumbosangana naro. Ndosaka ari kusimbirira nyaya yekuti ngatimirirei kusvika tawana help kumagaino kwake kwaari kupota achienda neni. Vedare ndo message yandakatumidzirwa nemwanasikana uyu ya zvakangoma hazvo veduwe. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera ndakaitumidzirwa naSamaita, hanzi vari kuda kutidzidzisa hanzi dare remaspiritual husbands kana kuti maspiritual wives. Saka regai titeerere vachitidzidzisa kuti kana uchisangana nematambudziko iwawo unoita sei. Kune dare reshonga nyika. Dare reshonga nyika zvavanoriita, vanotora modzi dzimalemoni dzingaite kana 3 modzitswanya-tswanya, motora munyu zvimagodo kana zvingaite 3 kana 2, mozvisanganisa, motora bute mosanganisa zvekare, mozvivhenganisa ngoisa kuti mvura tishoma kuti zvitenge zvinongonoti nyungudukei zvisangane zviite kanenge kapaste. Ozviisa kana mozvisanganisira kana papad kana pachimucheka, muchipfeka mukati kana muchinge machipfeka mukati moswera muinacho. Iri dare rinobatsira zvikuru kuvhara kana kudzinga maspiritual husband. Chinge mazviita munoswera makadaro kwezuva rese. Ndaikurudzira kuti kumadzimai anoda kuzviita izvi ngaazviite asina rwendo, ari pamba pake zvake, nekuti kazhinji unogona kutobva watozoenda kunguva, ende paunoenda kunguva unotobuda ropa magodo chaiwo kutochenesa nezviri mukati. Ungaswera wakazvipfeka kwezuva rese kusvikirawo kana kumanheru, ozobvisa zvako, ogeza, osuka hako sikarudzi yako, sikagezero kaunoita kuti usangane nababa. Izvozvozvo zvinobatsira zvizhinji kudzinga vanorarwa nevarume vaye. Asi kune vamwe vanorarwa nevarume kwekuti zvinenge zvakatonyanyisa kuti akangogara wega mubhazi akangonyarara, munhu uya ndoyomurara. Achingonosvika kumba kungoti agare chete otorarwa, kukotsira otorarwa. Ivo mungazviitawo kwemazuva angaite kana 3, muchionawo kuti zviri kuchinja kusvika papi. Ndo zvandati ndikudzidzise vazukuru nekuda kweshonga nyika. Ndaikurudzirawo zvekare panyaya yemaspiritual husband
kune avo vane varume vanogara nevarume mazuva ese. Musanyime varume venyu bonde. Musanyime varume nyange usinganzwi kutoda, edza nepaunogona kumupa. Ende kazhinji zama kuti murume wake umupe bonde musati matokotsira, musati mabatwa nehope. Nekuti kazhinji ma spiritual husband anosema pamborarwa nemumwe. Sekasemero kanongoitawo murume wese kungonzwa kuti mudzimai wako abva mukurarwa nemumwe, hakuna angade kurara naye. Saka ndo zvakangoitawo ma spiritual husband, anosema kana uchinge wabva mukurarwa. Saka uchaona kuti uchavawo futi zvimwe zviri safe. Tomboti hauna padhuze newe, hapana bute ratareva iro, unokwanisa ngoshandisa murume wako iye kudzinga ma spiritual husband. Ndokunge isiri mweya yengozi. Kana aringori ma spiritual husband ari ega, unotoona kuti uchabatsirika pakudzinga ma spiritual husband. Ndo zvimwe zvinotibatsira zvakare kudzinga ma spiritual husband izvozvo. Ndoda kukurudzirawo futi kuti murambe muchiteerera chirongwa chaMukomana Nashi, muchichiteerera pa Facebook nepa YouTube. Muchaona kuti tichakubatsirai zvizhinji. Sasekuru Tembo anongoramba vachikubatsirai, vachikupai zvakakodzera, vachikupai zvingakubatsirai. Kazhinji muchaona kuti muri kuwana rubatsiro pachena pasina muripo. Chinangwa chedu ndechekuti vanhu vapore, vanhu vararame, vanhu vaitirwe zvakanaka. Pamwe pacho musaore mwoyo. Mumwe musi Sekuru Tembo muchaona kuti muchagona kuita kunge munombovatisha yei zvezuva iroro, asi ndinovavara ndipindure. Vamwe vacho munongoisawo mameseji ezviri kukutambidzai kubox kwangu kana muchinge mapiwa namba dzangu naMukomana Nashi. Munongoisawo mameseji yenyu ikoko. Pandinongowanira kamukana chete ndinokuvimbisai kuti ndinopindura. Nekuti dzimwe dzenguva sekuru vanombenge vamboendawo kunoita kuti vakwanise kubatsirika cheuviri. Sezvo isusu tinovavarira kuti tisanyanyoguma homwe dzenyu, muzviitire murarame mune zvakanaka. Kusara kwekunge kuine makwenzi angatinetse kuti tingawane papi, pamwe atingakwirire bhazi, ndo atingatoti aiwa ndibatsireiwo nebhazi ndiende kunokutsvagira. Asi zvizhinji ndotarisira kuti mubatsirike, muitirwe zvakanaka, muchidzidza ipapo. Nemumwe anoti dambudziko risati randisvika asi nhengo wangu anaro, patinenge tadzidzisa ipapo tinenge tatodzidzisa mwana wese. Kuvavarira kuti matambudziko aite mashoma muupenyu hwevanhu, vanhu vabatsirike. Kunyanyanya zvikuru sei kune madzimai ndinoanzwira tsitsi, nekuti mumwe musi anouya kuna Sekuru Tembo achiti ndikubatsirwe, osvikira Sekuru Tembo otomurepa, votodii. Ndosaka tichanyokurudzira kukubatsirai pamhepo kudai, kuti musanyanyoinosangana nevanhu vechirume vanoti vanobatsira. Ndaona vazukuru vazhinji vada kunochekwa masare vazorepwa nana sekuru, vada kuita zvekuti vambereko varepwa nana sekuru. Izvozvo zvinosuwisa ende zvinosiririsa. Hakuna murapi akadaro anopedzisira arara nemurapwa. Hakuna murapi akadaro anopedzisira arara nemurapwa. Saka tinoedza nepatinogona kuti kubatsireni nzira idzodzi. Kune vari kunze kwenyika umwe dzenguva vangade kubatsirika, munotibata zvekare. Vari kure nesu tokwanisa kunge tichiva vanoti icho neicho handichiwane, ndinokwanisa kukubatsirai nekukutsvagirai. Mutaura nzira dzamunokwanisa kuti izvo munozviwana sei, munokwanisa kuzvigamuchira sei, tinokupai kunyange kunyika dzamuri. Chatinovarira ndechekuti mupore. Isusuwo zvinotengeswa zvacho ndinokukudzai chakati chinotengeswa panzvimbo yakati. Kana muchida munozvitengera mega, kana muchidawo tinokwanisa kukutengerai tokubatsirai kana ndiine nguva yacho. Asi munondiuzivisa tokupai zviro zviro kwazvo chaizvo. Vedare ndo message yandakatumidzirwa naSamaita. Kana muine mibvunzo yamunenge muinayo, please write in the comment section kuitira kuti tidzidziswe naSamaita pachena zvisina muripo mukati. Tosangana zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.